Ndiri mukati memusha wekwamazviri mwana wekwamazviri ndakashayikirwa nemwana mudadzi mwana mukomana wangu mwana wemunhu mwana akafa zvandisina kunzwisisa zvisina sarukano ndikuti munhu adonha pakitaita mwana apa anga ari kubvesi mwana ndakasunga pamba ndikaona pazvaitikira ndiona mwana atofa chii chaitika mwana atumwa anotakura huni dzamai dzambuya wake kuti hazvina musvai basa repamusha zvikaitika basa rikafamba tikachengeta mwana remangwana mangwanani takasumuka tikati semazuva yase zvinoitika tinoenda kuhamiro kunoona kuti kuhamiro kwakamira sei zvakatumwa wakaenda wakafona vari kumakuwa ikoko kuti baba taona kumakuwa hakuna kumira zvakanaka chii chaitika zvikanzi paguva taona pakatsikwa netsoka yemunhu iri pamusoro peguva guva rakatsvairwa rikadirwa mvura kuratidza kuti paguva panga papera asi wakaenda ukataona zvakadaro tikati zvakanaka ndazvinzwa chiisai munamato yenyu mubve ipapo wachibva waita saizvo wadzoka kumba takabvunzana nemadzitete newaning'ina wangu wese tokumana todini zvinhu zvaitika izvi ine nokukura kudai ndii ndasara nemusha ndichitumwa newakuru vamadzisekuru endai munoona kumarinda kwataita endai kuhamiro munoona zviri tichidzoka tiri ikoko toti mafamba zvakanaka here tadzoka vana baba taona kuhamiro kwakanaka asi zvataurwa nhasi nezvataona izvi handisi kuzviziva handisi kuzvisisa vana tete tozviita sei zvirezvo vanoti hameno ndimi baba ndikati aiwa ndazvinzwa asi chinhu chitiko chaitika mumusha muno chinotondiremera kana kuti ndizive kuti chii chambokonzera kuti mumusha umu paguva chaipo kumakuva kumwe kwatsoka yemunhu iri pamusoro peguva ndo zvainzi zvezvo timboitai timbopanhanga kupinda musango muchitsvaga kuti chii chaitika tikati wakomana ndo nyaya yapana munenga wakomana ndo nyaya yese zvakanaka saka wanoenda gadzirai muende moziva motitaura kuti chii chataona ikoko komana munin'ina wangu asi pane wababa wemwana ashaiko ndango zviri kundinesera ndisunge ndiende ikoko imimi baba mungagone kuenda tikati hazvina mhosva ndakasumuka ndakasumukana vana wako wangu newaning'ina wangu tikaenda kwatakaenda tikandobatwa ikoko zvikanzi musha menyu mune gona ririmo musha menyu mune mweya wechikwambo urimo tazvinzwa zvino mune tsvimbo yakaita nemusha menyu tazvinzwa toita sei nazvo zviro zvizvi zvinani zvikanzi zviri mushanzi nemutaura zvakanaka munokwanisa here kuti batsira kuti zvinhu izvi zvibude pachena musha wedu ugare zvakanaka ndofunga kuti pamwe munozonetsana kana kuti ndosvika kuti munozotemana kana kuti ndikati madzimai isusu nemweya watiinawo hatina mweya wekunongedzana nemweya watakasiyiwa nababa wedu baba wedu ndibhishop asi hatina mweya iwoyo tine mweya wekutoti chechi tiri pana paisungwe kuenda mberi hapana mweya wekufungurana kana kuti chii chakaitika toda kuti musha wedu umire zvakanaka ndataura tiri ipapo zvakanaka ndinoda mari kuti ndisvike mushando munoda mari kasi toda 400 kata zvino munyanga tinokuzipakomana toita sekesha munotaura kumba munhu wangu wasara kumusha padare redu remusha tikaunganidzana semusha musha ukagashira zvese wataa zvakanaka tazvona mari tinotsvaga wakazvikwanisa kuuya tawadaidza wauya mumusha tiripo tese semhuri wakati kuunganidzana tikaunganidza newamwe wakanga wasipa newamwe wasiri pano nhasi semusha iwo kungaungana taungana nawo musha tikati chiremba ngaauye uya akatibatsira kwakune musangano waida kuita kwaone musha wanasekuru wangu raitotonza ngatimbomire musangano upera musangano ukapera tikazoita ukauya chiremba akauya kuti yati zvandauya zvakanaka taonana
Shava muchiremba ndo vanhu vese vari panapo, ndo makatitunganidza. Saka sekutaura kwamakatiitira izvizvo ndozvatanda kuti muchititaurirewo pamusha wese nekubata zvamakataura mumusha uno muchiitsire pajekerere. Vanoti zvakanaka tazvino. Vakatanga kutaura sechiprofita chakatanga kubata kunesu takanga tiripo, mapindire akaita kwatiri kuti ataure nyaya dzake. Akapa introduction nemasoko ese akataura. Katika zvino pane here chandawedzera wana madziva kuti aiwa pana chandiri munhu chawedzerwa ko imi mwakomana pane chawedzerwa here zvikanzi hapana chawedzerwa zvandataura nezvamakataura mukuitanga zviri kuenderana kati zvakanaka. Chasara ndechekuti muchitibatirewo pane tsvimbo yamataura kana kuti pane gonya ramataura kana kuti pane mweya wechikwambo uri mumusha muno mutibatsirawo. Vanoti apo ndakuda kunetseka ndikati pane nyaya yakataura yekuti pane munhu akatsika paguva mukati pakati penyu, akatsika paguva pakati penyu pachena tiri kumba kwenyu. Nanhasi uno tabvunzazve wangu munin'ini akabvunza kuti ko sei atsika paguva pamakati muchatitaurira ndiani? Zvikanzi nachiremba ndiwe iwe wakatsika paguva. Taura wangu munin'ini inini kanzi kakawadzana ndokusada kupindirana uyo achibvaona kuti pangaite gakawa kanzi handina tsamba yekuti ndinobata zvimwe zvinhu zvandinogona. Saka zvindisina tsamba ndinoti ndipango pandinobata ndo pandinogumira. Tikati aiwa handiti mauya takudaidzira kuti mutibatire basa renyu mukati ndo musha wacho. Vanoti zvakanaka asi ndaiine umwe wangu ngaambopindawo pamberi nebasa. Achibva apindawo asumuka apfeka nemazemenzi ake apfekawo zvikanzi onai chandiri kubata pakati penyu uyo ane denda remumhombo uyo ane denda remeno zvakatsanangurika. Tikati aiwa zvamava kutaura zveurwere izvi handizvo zvataunganira mupi pano zvaparadzira vanhu kubva kuHarare kuti muzotaura nemadenda ari mukati memhuri. Dai huri urwere hune munhu anozvirapisa ega. Isu toda chirimo musha muno gona rataurwa nemweya wechifambo. Kasi iye zvinezvi akataura kuti mweya wechifambo iye kune mitumbu miviri idoko pasi, murume nemukadzi wadoko izvozvo zvitori paisi. Zvakanaka tiri kuzvinzwa. Saka ndio zvatiri kutya kuti chinogona kudyiwa takatarisa iye zvambocherera mwana uyu kuti zvinenge zvafamba sei. Saka aiwa ndagumira pano chiremba uyo chipiri umwe wacho handiri umwe wacho aibati ndagumira pano wana kure kwawakazoenda. Kati zvakanaka zvimabvumirai ipapo tiri kutenda. Saka maakuenda basa rangu musha muno harina kupera. Izvo risina kupera basa riri panapa. Vakomana isu takati tichada kuti tinzwe mitumbu miviri mitatu pachiprofita, ingava kun'anga ingava kuti kwaprofita tonzwa n'anga mbiri nenhatu togashira zvese tochiona achitaura chokwadi nechisiri chokwadi. Uyo aramba akati chokupai mari yenyu yebhasi yekufamba kwamaita kubvauko kuti mushuya pano zvikanzi handina chandai rati mari yebasa ramaita kuti handina chandiri kuda ndaakwenda. Kati zvakanaka hatichakuperekedzei vakomana toita sei? Tikati tsvimbo panhamba vakomana chapera hapana mukadzokera kuHarare hapana chinhu chinogadzirisika. Manzwa mamiriro akaita musha hazvina kutumirira zvakanaka. Tinokanutswa nekuti mumwe munhu adonha, tinokanutswa kuti munhu aputsika. Mozoti baba makamwe takazvirwa asi hapana chatakagadzira. Saka tese motikari iri kwezvo ngatitsvage kuti pane anoziva kumwe pane anoziva kumwe tikata hamene ndi munombofamba maprofita akawanda. Ini ndoenda kuchechi uyo anoenda kuchechi anoenda kuchechi tinondwana muchechi menyu mune maprofita. Zvakanaka toita sei? Asi hatichateedzi maprofita atinoseenza nawo mukati memasangano edu totsvagawo kune vamwe. Pane anoziva pamutare. Ini ndakambodziwa kunyasuri kuti kune Mwari akamboshandawo mabasa emumwe musha wandakanzwawo asi handipazivi kumba pacho. Asi panoti tikafamba kudai munokuziva iko ndikati handikuzivi asi dai yandakanzwa ichitaurika kuti mukasvika pakati mukabvunza area yekuti pana anobatsira ari pano anogona kubatsira. Ngatiendeko. Chokwadi takasunga nemotokari ikazara rori tikaenda kunyazori. Tasvika kunyazori kuya takasvomubvunzawo so ndisingazivi kumba kwacho. Tabvunzwa panapa pana tinonzi vanobatsirawo area ine handizivi kuti ndakakupi murume kana kuti mukadzi hatizvizivi.
Kasi vanobatsira varipo vanogara nasuko, asi vanobatsirawo zvakadini, zvanzi havanobatsira tazvakanaka handeiko. Kana tadzirwa kuti ipapo tinosunga toenda kure, kana pamutoko tinoenda toti mushaona vakadzika nemota vaita svika kure. Hatina kuziva kuti munhu watiri kusangana naye ndiye sekunga tisingazivi, atori nedare wene wamwe vanhu vangainawo. Tabvunzawo ngaarikufamba naye, tiri kubvunzawo vanhu vobatsira kuno, zvanzi endai nopamba ndo wandinawo, asi tiri kudzoka zvinoizvi. Tasvika patamisa paya pamusura yedu, tadzika tagara paya, wakadzoka kuti vanhu vaya vauya panapa wainga wapinde mumba. Takapinda mumba tese, mumba yake ichibva yazara. Tikazoti right, tiri kuda mauya, ndini ndauya, muri wani, ndinoitwawo madziva, kana ndaakwira ndoerapo, ndazvakanaka. Taurawo wake senemu yake. Zvatanzwa izvozvo, tanzirai ndoda akamira sababa padare renyu. Ndini ndakamira sababa. Ndakapiwa fembo, ndakafembesana, ndakapinda mumusha menyu baba. Zvandakapinda mumusha menyu, chinhu chachekutanga chandiri kuona ndechekuti icho mumusha menyu mune gona ririmo. Takatarisana newamwe gona ndorambota hongu handirambi takambozvinzwa. Mune mweya wechifambo uri mukati memusoro, hatirambi takambozvinzwa. Mune tsvimbo mumusha menyu, tikati zvakanaka takambozvinzwa. Asi chikundiso yekuti tisvike pakuwa kwedu pano, izvi zvese tazvinzwa, asi tinoda kufundiswa kuti musha wedu umire zvakanaka. Kasi ndikuona muri kuchema, tikati womuchiwa tiri kuchema, takarasamana manje manje, sonda rapera takarasamana. Ndiri kuzviona chandiri kutaura ndechekuti iye zvino musha menyu muda kukasika. Tikati zvakanaka, kukasika saka tauya tikutokumbirawo kubatsirwa nekukasika kwacho. Kuti ndikubatsirei, ndinoda mari inokwana kuita mombe 2. Tata zvakanaka. Apa mari yatanga taunganika nedare rekutanga riya ramai 400 yanga taura iri papo ndinayo muhomwe. Tikati wakomana, nyaya yekutaurwa tiri kuinvutisa, mai wanoda wachii? Dare rinoda 600. Saka zvataakuita zvino hatingaremberwa nekuunganidza 200 kuti tambomwanidza 400. Ngative tinotsvaga mari inoita kuti dare riri riite ripfuurire mberi. Zvakanaka. Tiri kubvumirana here wakomana? Vanotese tiri kubvumirana. Toita sei? Kuti tinotsvaga mari. Nowanin'ino wangu wese wari bhedha. Tabvumirana mari inotsvaga. Right, mari yenyu munoida sei mombe dzenyu idzodzo? Munomhadzira dzose here kamwe chete muchisvika mumusha? Vanoti kwete, chandinoita ndechekuti kana ndauya mumusha menyu ndinoda kuteya. Kana ndateya mumusha menyu, ndapedza kuteya ndozouya ndobata chinenge chateiwa. Right. Mundibhadhara. Right. Kana ndapedza kubata zvimusha menyu zvateirwa, ndozoda kuzochenura musha wenyu. Kuratidza kuti musha wenyu ndasiya wachena wanaka. Izvozvo excellent ndozvatiri kuchema. Nokuti kuchema ndiko takatarisira. Asi hatizi kutarisira kuchema ikoko. Watauri muri kutaura kuti pada kuchema, saka mati izvo pada kuti pakasikirwa. Zvakanaka zvazvino. Saka kana mati izvozvo zvakadaro zvinotirepiro panguva yamunombouya muchipira tinenge tichitsvaga wemumwe dzichikwana zvamunokuredza. Tapedza kutaurirana saizvozvo, takati ouya rini, ndichasara ndichironga zuva rekuti ndinouya zvarini. Asi tiri ipapo patsanangura kuti mune mweya yewatoro, mune mweya wemutoro, mune dare rewatoro ririmusha menyu wauyi. Wauyi ndiwo wakadii? Zvikanzi warohwa mumusha menyu kana musunduka baba, wauyi wakarohwa ndo dare ratiri kutaura. Zvakanaka.
takabva pakapinda motokari vakati ndozokufonera siyai mafoni namba yenyu ikawasiya namusorero sekunga mataura hangu yagare patandazvizwa saka tinoda kuti muende muiteni shoti pashoti pandauti mnadzi mubatsirwa nachangamire michipwe pandakuda kubatsirwa nachangamire ndipo ndiri kusvika ndopandiri kusvika pekuchitika wazouya kuzobata basa ravo wakabata izvo wakabata musha wakati ndiri kuona dare rangu harina kuringana vatorwa hamuna vatorwa ndivo vasina kuringana ndivo vana madziva takuonai makakwana asi momuno mundiani tikati baba wari kuti tikati baba hapachina wakaenda kazi komai tikati vana mai wakaenda tasara namai vari panowani kazi vari kupi tikati vari kuharare havasimundirwawo zvemunanimiri yavo tikati tinowana kuni ndiye munhu watiri kuda kuti amiririre watorwa mukati memusha uno nokuti munhu akasiyiwa nababa wenyu mumusha uno ndiye anoziva zvaiitwa nababa ndiye anoziva magariro anga akaita nababa saka tinomuda kuti awepo zvakanaka tikataura nemunimina zviri kutaurwa mai wari kudiwa tikati munowada zvarini tikati sondomunai ndigona kutowana kana mati wari kuya sondomunai ndinowana tikati ini ndakutaura tikati sondomunai semunhu asingunzwa zviri nani atida towanikwa vari sei kondisheni kuti iye ari kuharare sitiri kudo saka sondorunai ndiri kuwada pano sondorunai yari yachokwadi vanhu nina akaenda mai tikaonana namai vedu zvakanaka tikataura kuna mai zvakanaka mai tasara mukati memusha kubva musi rekutanga taona dare redu rekutanga riyai nokuti nyika yadziita zvakanaka mukaenda kuharare takazosara tikafamba tikaenda kwatakafamba tikatora avo chiremba vakazotibatsira mumusha muno vakabata zvavakabata mumusha muno asi vakati pane dare revatorwa risina kukwana asi ndida mese muri kuna mai ndingichiwa svikira mai mauya muri pano ndiye vakatibatsira mumusha vakabata zvavakabata mumusha muno pavo tikati kana ini vachiremba ava ndivo mai vemumusha muno pavo vakasiyiwa nababa vari mumusha muno taiwa ndinotera saka imoona madziva chandiri kutaura ndicho pane zvese zvandakaita ndakakusanamurai ndikakusechai mese ndikaona zvandakaona ndikabata zvandakabata asi tsvimbo yangu hamuna kubata takabatiswa tsvimbo batanyapa tapedza kubatiswa tsvimbo vangu munenyina anonditeedzera zvikanzi ndiri kuonawo neshungu iwe zvikanzi shungu chokwadi ndinacho alright zvisinei zveshungu dzako idzodzo vana mai pindai vana mai vachibva vapinda vati vabatiswa tsvimbo wese waroora wese iye vangu mai vati vabatiswa tsvimbo chimbogara nyama pavagara pasi apa vachibva vapedzisa vanga vasara kubatisa wazvanziraiti ndapedza nemo vana mai saka mai ndakuti igara nyama nyaya iripo ndeyekuti chandiri kuona ndechekuti mai makatakudzwa zvamakatakudzwa inimi mai hakuzi nekuda kwenyu kana mukange mukunongedzwa kadai mukati manongedzwa kuti muri muroi mai hakuzi kuda kwenyu makaremadwa nawabereki wenyu after all these problems background anayo saka pamuri kuonana imi ndepano patiri kuonana manje ndo pandiri kutaura pekuchiti izvozvo makaremadzwa nawabereki wenyu ndakudawo vabereki wenyu kuti vanga vari pano ndivarondedzere dare riri panapa mweya wechikwangu wamakapfekedzwa mukava muri mukadzi wemunhu mukaroodzwa muri mukadzi wemunhu saka iye nhasi ndikumbira vabereki wenyu pauri pano vana sekuru havana kuuya ndiri kuti akabatwa ndimai ndizvomudzwa ndizvo here kuti akabatwa ndimai kuti wane mweya wechikwangu saka mai muri kuti mimi kana chiri chikwambo ndechekumusha kwake kana ndechekumusha chimwe ndechekumusha kwavo saka imimi murikutamba nechikwambo chisiri chenyu hama dzacho dziri ndo pakataura chirembazvo pandikuda kutaura chiremba akati dai tiye zvinezvi ndaakuda kuti munge munodaidza vana sekuru wauye pano mai munozvidziva zvekutaura zvikanzi ai inini ndakanzoti baba munini ndo akaita kunyangadza maoko zvikanzi handisi kutaura baba munini manditaura baba wenyu wandiri kuona wakashaisha maoko saka ndati patati asikaii kuti mai vakabatwa mai kana abatwa the next thing chakudiwa chakuda kuti mai achenure ndizvomudzwa ndizvozvo
Saka argument iri pekuti here hamusi kuwirirana namai kuti muchenuke kana kuti chii chiri kuitika namai tiri kuwirirana. Saka chikunetsa Chinhu chaita mhuri chiremba akatidaidzai vana sekuru tichenure mumai tobvisa mweya uri papo uende kumusha kwavo. Saka vana sekuru vauya Vakaramba kuuya musi kuuspiri havana kutomboya kutoonana pasi asi vauya nakasa nhasi wauya. saka chigadzireka Wachiuya. makambovasuma here kuti vana sekuru kutotuma nhumbi kumusha kwana sekuru kuti vana sekuru tine dambudziko kumusha asi dambudziko rabata chii rabata mwana wenyu Baba chakandinaka ndinokupindira totite chiwanhu vamboisa izvo musamhanye baba totite chiwanhu ichocho chiwanhu ndo zvazvinotaura ndinokubatsira kuti kana unokomedzera wenyu kuti hasi mwana wenyu baba ane kumusha kwani kwake kana muine dambudziko naye munonosuma kumusha kwake ndopatakatumira vanhu vakaenda aiwa Iri wakasoma here. kana kuti nesamunhu aikona sa makatuma ndakatotuma vanhu vairi vakatobva mumba zokutotuma nemari iyi indamunotaura kuna ana sekuru kuti vana sekuru tinokukumbirwa ndinamadziwa bati chekutanga nyaya yenyu pairi vana sekuru pamakambodaidza uchibva kuvanani mai muchinowapinza mumatare hama dzake makazitaura here kuti kupinza hama dzei hama yenyu mumatare handina kuvataura kuti ndaitongazira zvemushava Nemwana wari. ndosaka tauya ichibatsira isu toti kubatsirei bambo kuti pamuri kukanya makakanya mopfumwa dzakaita sei makakanya because mukamhanya wana sekuru vanongomira kusaidi Yozipedzai. padambudziko harisirei matauriro amuita kuti dambudziko harisirei mumusha menyenda harisirei but my worry now dambudziko kana risirirei mumusha menyu sei riri yakunetsa mumusha menyu ndimai vakatorwa vari mumusha ndinawo mai mumusha mai mukati mai iye wacho vane dambudziko mai andika mai andidambudzika muroorwe ai ndimai vabereka akati mai wenyu mimi ndimai ndimai nini baba vangu vana vakati baba akaenda wakadzifai andisika uyu ndimai nini ndimai mai ane kumusha kwani kwake ati maproblems amai ndiwo ari kuafekta imimi asi zviri kuafekta imimi zviri pana mai hani zveimba nezvekumusha kwake ito zvamuta ndo pandikutika kana imimi muri kuti imimi mai zvekumusha kwamai ndo zvikuya kukutamuza imimi because imi munofanira mutamidzwa nehanza dzenyu yakaendeka dzoro hamutambudzike mukadzi wababa mukadzi wababa ane musha kwake ane musha saka sei ndo pane kubvunzwa muti kuti sei kushaishwa kwemaoko kumusha kwamai kuita dambudziko kumusha kwamugwamo ndiro zvakasanangura chiremba izvi zvandaosaka zvai bambo ngatimboisirwa chiremba pasai ngatimbotaure chiwanhu sei ngozi yekwatezvara yakuya kunetsa mugwamo dai mamuzi kutaura kuti mairinika anga asikarohwi mai kana anga asikarohwi mai anga asikarohwi hama dzacho dzochitaurirwa dzobvutaurwa zvishwa mwana danga asikarohwi ngaadzoke kumba mwana wodzoka kumba woitirwa zvinoitwa kumusha kwani kutenda kwani saka imi kana muri mimi zvikutokunetsai mumusha menyu ndezvekwana tezvara to me it doesn't make sense pamusoro nemambo ipapo ndiri kutenda nemasoko aka ndo masoko achiremba kuti mai masingarohwi asi murume wenyu aizvizviona achiri kumupedza aigona zvaaigona asi iye zvine zvaachazvigoni nekuti hapachina pamwe munhu kana asikarohwi harohwi saka kuti azi munhu anotaura azi mamunhu baba anga ari pakarozvigona akarutsipika haazvigoni because kana munhu asikarohwi harohwi Unobudirwa. saka inother ways what you are saying mutotaura imi kuti wana wamainini wese vari kumusha menyu havaswavo kwenu wana wengozi warikona
Vana vamaini vacho vari kwati saka munototaura kuti haasi mwana wemushereko. Isusu ndiye mushango kuti mwana wako. Izwaika baba, ukaroora mukadzi wembuzi mwana waumubereka hawasi wako ndewembuzi. Saka tauya mako kuda kubatsirwa. Saka ndinodare tauya kunya kudare. Avatobatsirwa weni anza. Kuti mimi muda munaanza hivi kale. Ni anza kale. Asikuwa kukushaini udi kubatsire anza hivi. Ya mwida hayo. Wana mai weso. Chikuti chinicho. Vua. Ani. Ene ni chando zeli kuti kakawanda apostoli neng'anga zvavanotaura asipo ndiani moto. Kakawanda kacho asipo kama tasara ega ndiani moto. Ukada kuona mkaenda ung'anga kana mapostoli munosvika motausi makakwana here moza tina asipo ndiani baba munini wekuvictoria Falls ngaatouye baba munini atombetimbirida munini asipezio ndiyo nditonyanya kuti asirikire mazuva baba mai ava ndiye ega sa hakuna mumai here ende meefekti kuti ndiye ega sa saka matambudziko ese anamai ndiye bosi baba wenyu mimi haana kugara nemukadzi wari kuziva kuti mukadzi uyo harowa wogara naye kubara vana wopa vana iwawo mutupo wake nesenemu yake hakuna zvakadaro. Handisi kunyeperwa nachiremba ndiri kuti mimi chiremba wamakataura naye i1 i2 wakataura zvimwe chete zvakafanana wakafanana here. Wekutanga achitaura wekutanga akangoti ndiri kuona pana Nyachide mukadzi wababa wenyu aripo asara Nyachide wababa wenyu. Nyachide wadii mukadzi uyu haana kumira zvakanaka. Mukadzi uyu akaipa tikati kaenda kwang'anga kana munhu achinzi akaipa itunzi ane nyaya dzeuroyi dzechii dzekusakezana zvakanaka but imi kutaura kwamuri kuita kuti munhu uroyi haatoroorwi ane nyaya dzekumusha kwani kwake saka uizvi zvakataura ningeka yekutanga izwai zvakataura ningeka yekutanga nezvakataura ningeka yechitatu zvakasiyana. Endai zvinyengeranga kana kutanga inobva kutanga dzimwe nyowani dzimwe nhatu mozwa zvinyanya yakamira sei. Handizvoende baba ndizvo imi wanatizvaroti wanatizvara nyaya iyi makamboinzwa iri kumusha kuti tesha haro nyaya handina kumboizwa ba ndiri kutanga kuzwa zvinhu izvi ndinozi Langton Kambati. Saka because nyaya iyi iri kumusha kwenyu I would suggest chekutanga imi mwana Kambati chimbofambai nega sana Kambati nehama yenyu pamusoro imangu musati maita zvekutonga muri kutingidzwa nemukwasha kuti endai muite zvakazi pamusoro imangu nyaya iyi izvi ndakaizwa ichitaura kusvika iwo vari kuti akatuma vanhu vakauya zviona kuti mwana wedu tamubata aine zvinhu zvine mweya wekutambudza pamba mari iyi tatumwa kwazi uya ino isakati hatiuyiwa mupambo nemukunda wenyu ngauye pano titangire pano pakabva muteti tochitanga gemu kubva ipakuenda mberi zvino zvitakamirira naunasi mukamba asanga munhu ndakusangu padare waisezvo saka zvatakugatezvara kwamba ndambobvunza nyaya yekusuma kwakatezvara kuita sei china chemushameni saka hamushedzwa kusaatezvara hamushedzwa natezvara kugera kwenyu iko kusiko kuri nedambudziko dambudziko riri kumba kwanatezvara
imi maifanira kunge makakumbirwa ndezvakukumbirwa kuya kumba kwenyu motaura dambudziko renyu masangana natezvana. Vanatezvana ndivo vaifanira kuenda pamberi munyaya dzekufambira nyaya vari kumba kwavo kozi ndiwo waroda kuzviklina, ndiwo wamasvipisa imimi, saka wada kuzvichenesa. Asi hawakucheneseri kumba menyu kwavo, wanocheneswa rumba kwavo. Saka imimi takaita process maipwanatezvara maenda kwanatezvara handisi kana vanatezvara vawirirana nezvimuye kuno tikubatsirei nokupaiwo wamwari handisi vanatezvara ndiwo vachataura kuti mukwangu takuri kristu wataura watipe chii watidini watibatsira noti kuti iwe mukwangu utore vanatezvara kuti naye panapa unoda kuti wapinde pasi pemutamo chiwano chedu hachibvumirwi. Chiwano chedu mukwasha ukuri chikuwa chatezva because nyaya iyi ichapedzisira yakuchikuwa asi mukwasha haukwiri chikuwa chakatezva. Nyaya ikuona kwangu indetwa Miriam Madziwa. Nyaya ikuona kwangu wakatumwa kwana bambo wakasvika neimwe statement, vachibva kwana bambo vakauya neimwe statement kuno zvabva zvatekakurisana wako tezvaradamu nemukwasha vakasvika neimwe statement isiriyoba. Ndokuona kwandiri kuita nyaya iyona. Ndosaka ndati nini statement whether dzakanaka kana dzakashata chiendai mutange futi kuti one mugare pasi pamwe chete mutange muende pane nyaya chaipo chaipo because already zvamakatoita kana matomudare munhu zviuriwa kuti makatoacusa tezvara because now mukabata mukasvika mukanzi handizvekwa tezvara ndezvei muchaita sei mukasvika muhamazi handizvekwa tezvaraba ngezvenyu muna maiko yamabvumamo ndisanokubvunzazvo kuti muna mai wamanongedza muchaita sei kuna mai ndosaka ndoikabambo kana watenzazve bambo mako wotochama bambo ndosaka chamaka chiro kuti chiremba auya pamba takamutora zveshuru takati hatisi kusiya vana sekuru vari vegaba tinenge tichitobatsirana navo kana pane zvinotonetsa kuti vana sekuru isusu vamadziwa tinobatsirana nasekuru kutodzinga kuti mwoyo ikupi kuti ubudewo muukoko takati tiri pamwepo asi tiri kutinetsa nyaya yauya kuno kuseteizwai imimi ananatezvana hamuna kutupa umwe chete saka hamuombereri mweya wepanatezvana muneomberera sei mani ndosaka ndati ipai nyaya kune waridzi wechii wenyaya handi waridzi wenyaya ndo wachakutaurirai zvekuita ndo wachakutungamirirai imimi torai backseat handi wanatezvara wotezva unoita wozokutaurai kuti wakwasha dzakukudai ukudzai kuzi munhu wamuri kunongedza mwana wavo chamuda kubatsira ipapo chamuda ati tozeida kubatsira muda kubatsira makambozwei chamuda kubatsira kugara pasina chida kubatsira matorei kuda kubatsira muda kumbobatsirei musafambe fambe muchifamba famba muchitsvaga tsvaga zvisinei dambudziko renyu muri kufamba famba muchitsvaga tsvaga zvisinei mazwa bambo
tsvagai zvenyu zvanasiyana nazvo. Ende mamiri akaita izvizvi nyangwe mai akazi akatakura imamudzingi mudhara mukadzi wababa ndimai hamumudzingi musha, asi vanokwanisa kudhisaidha nekumutora kana kumubatsira ihama dzake Ubereki wake. ndo anogadzira. Ndosaka kuti musanyanye kupinda maningi munyaya, siyirai waridzi wenyaya vari mukati mechii. Imi matovataurira zvotodini, because chandinoziva inini munaona pakati penyu muri kumhanya imini munaona, because mumwe uchabatwa kuti musha imwe ndio uri kuvhiringidza zviro zvinonyipirawo. Uruzwa masoko ako imi kuri kumhanya imi musha umu, umwe uchazi dzvii mukazoshaya kukunyarira. Zero takamira pasoro. Mama. Ndaida kumubvunza kuti muruti mai ava ndio mai vasara kuvana mai vakabereka varwere. Vana mai 5 Vana mai 5. pasara 1. Alright. Eje 1 ndiye yachinde. Mugundo wangu wanga uri kuti. Ivi mama. Munombo wamusa wele mai ava. Uchamwari hwenyu na mai ava. Mubhayiro repe muno vati mama mamukati mama sura sura. Mama waripi mwana uti handazi yangu ekuripi nekuda kwemiri isingaiti zvakanaka izvinavo asi wakata 3 weeks back akauya iti zvekwamadziva ndakuzvikonero ndauya hangu kuti imogara ndizorora isikati kati kudzingi chekai chezvo kuti dai kuri kuti mukadzi akatiza akaenda wanoonodii vanoteera kuti ateera munhu uino here anenge tataura nhasi vakapinza ezvezvi kuti under doctors care Wani nguva yakadini baba? ari Au magara naye kumushago. 3 weeks 3 years. 3 weeks 3 weeks. ati auya apotera hapana Saka mimi kuti mai wani. Aba amtorechana. Ndomusati matera. Mai vakauya ndakarara. Pamusoro baba. Pindura idati. Muda kupindura. Mirai. Ndiri kubvunza kuti muri kuti uripi Ndizvo ndida kupindura baba. kuti Mai vakauya ndakarara ndiri kugara. Waina wanina wachitipa mwana. Taura kuna baba wako kuti ndauya kuzooneka. Kuna baba madziva. Nekurongedza midziyo yangu nembatya dzangu ndibude mumushamu. Mai zvaita sei? Chii chanetsa? Kanza hapana hangu. unoda zvinanduzva zvanazvichaurazia kuti nyaya iyi yakakura kudarika zvamuri kuedza kutaura, because in as far as nyaya yemamiriro yakaita mai haasi tori moba mumusha, because kana akarongedza mudziyo yake kana akarongedza mudziyo yake ndakakuoneka iyi nezvino zvake nezvino zvacho imi zvakazohanda zvokushauaa Mizi yasati yabuda. imimi munodyera taiokura mudziyo ndozvamunoda Vakauya vakati ndauya kuzorongedza nekutora mbatya dzangu. ndo izwa ipa muti kubvunza ndati saka munoti here nyaya yenyu yemawinga muri muchaichai ndei kuti vanonoka kuye kotora mudziyo. Handizvo baba. As far as we are concerned mama tiri kuti isusu mai izvozvizvi mumusha menyu hadii hamu uri kumusha kwani dambudziko renyu richirimo here mumusha zvabva une 3 weeks abva musha dambudziko richirimo here Dambudziko richirimo baba. Saka kana richirimo. Chinawo ngewedu vane mhuri dziri mukati memusha. Nemusha nyaya yedu isusu baba handi yekutiba tiri kuti ngauye atore zviro tiri kuti mimi dambudziko renyu nekuti mimi makafirwa mumusha
And the reason why makafirwa mumusha is because of zviri panani pana mai ake. Ndochitizvo mai waita ane 3 weeks wakumba kwake. Dambudziko renyu richirimo here mumusha menyu? Tingati kuona kwemaziso edu kuti namai atakagara zvakanaka. Hatina kumbonongedzana namai kana naye izwa ikati baba taurai kunokuba tati dambudziko richiripo risesimba kwese. dambudziko richiripo vapa nekuti mushapani macheno. Izwa izvo kana muchiti musha hauna kuchenurwa, musha uda kuchenurwa sei? Sematauriro akaita chiremba. Uda kuchenurwa sei? Handizive chiremba. Akati ndinochenura musha nekuti kuita kwese kwamaita mapedza kundibhadhara zvinhu zvangu ndaira asi chasara kuchenura musha. Ndaikupira chiremba uri chiremba wacho uripi? Hatina. Handina kumwa. Asi mama karonga here kuti muuye naye. Because ininika munokuuza zviro chinonzi kuchenura musha chii? Handizivi maitiro anoita n'anga. Kudzinga mvurira kudzinga mutera. Inini chiremba makaenda kuona wanyazoda ndai ndimbuya so Mbuya. mukadzi Mukadzi. mai mbuya mukatambirwa ndiye ndikutambirwa Ndinyazo. uchazoda anomwa tudodoro fuso achita basa Kana wali wandizvi kana chima. chimwe ndai motarisa mbuya watoladza kuti ndiwe unomuziva mbuya ndai motarisa ndiye Asi ndikatoona vatatesipi Ini ndona mazvezve mama. kumaprofita kwamunoenda munoenda maprofita munozvitidivaizviko zviprofita ndiri legal chakaitwa ichaita munhu akaurawa kana munhu aurawa it means kuti kana kuti ropa remunhu unourawa panosara ropa kapo anga ropa riya pane zvarinoitwa ndokuchenura kuchenura nzvimbo. Saka ini ndipo ndinoza kubvunza kuti muprofita kana akati musha uda kuchenura ari kuti chii? Ndipo ndinotadza kuandastenda ipapo. Kutsanangura kwake vanotizvo mai wangu ava pakunga vari munasi anga ari atiwa mukadzi wemunhu akatorwa navasati wamukadzi anga akatotorwa uripira ngozi. Saka ndikuwavo kuti ava anouya mukati memusha atoya nemweya waya wechikwambo chete ndo chaakupedza kuti mweya wechikwambo chete wakupedza kana ndo mweya wakutoka kuchena. Chandikuedza kutaura saka ndio saka zvatiita chiendemo mbiri panze pamabwiro tinoti pedzi tinyasozoti nyaya iyi ikunzi vanatezva vanoda kuziva chekwadi vanatezva vanoda kuziva chekwadi kuti imi pamakaita unombe vanatezva vangori kuti ipo papati handina asida kusaona mutevhara kundiwafose zvinhu zvavasimirede mwana augara kwavo handisida kuwafosa because chawada kupruvha chiya mwana wakumba kwavo chiromba chinoti ndandikuona mai ava ndara very sorry musabwire kurazivanamai ndiri kuti babo zvakafanana kupa mukadzi gukuru ati wamupa gukuru mukadzi waugara mumba kwake wobva wamuona ine boyfriend wouya kwamagarodare kuno kuti ndaona mukadzi wako ine boyfriend achiri mukadzi wako here wamupa gukuru
Akangamona ndizvo. Asirichi. Saka usina marume kuita sei? Ekumuzungu ekumuteera zvori kuita nekuti kuzungisa usina. Saka ndosandipa example irori. Mai vakauya akaoneka. Anditi akati ndaenda. Ndobva ndosakura chii? Zvimwe zvacho zvese mdziyo yake ndobva ndichi? Ndobva aenda. Yasara michii? Mishoko. Asi iye haasiri chii? Asi. Saka imi muchamakuteera kumba kwake kwaari kuti uya kudare tinogadzira zviri pauri. Ichachi mashambo saka ndofunga pakapedzwa dare rekupedzisira irori razonzi raizokumbira mwanasekuru. Mama tatisuru kugara iri nawo pambasi, kugara kwese taigara nawo kubva kushaya kwaita mwana wangu havana kuzogara pamba semunhu akarere nyama dzedu dakudara soikuti souya mumashomo mwana uzenge wachimukuya apa wakuinda ndaive musipeya mangu inini same day iroro tabva padare anonditi muroora wakauya padhoo nepasipeya ndokunditi muroora ufunge zvinhu zvataurwa nachiremba izvi hazvina kuitwa nababa wangu asina baba munini. Ndo mashoko akandiudza amwene wangu ndakagara nawo zvakanaka pamba tisina kana chii kana kuwabvunza nhasi uno kana ndofunga kana kuhanzvadzi dzawa wanogona kutotaura handina kumbotukana nawo inini since 1981 ndichiroorwa svika izvozvi ndini muroora anga ari pamba pakati pana amwene washanu kusvika nanhasi ndipo ndiri. Ndo mashoko akangondiudza amwene wangu. Ndosaka nduti in other words zvamuveza kutaura mutoti amwene wakabvuma kuti pane zviri papi pandiri saka ndakutodi yangu ndobva ndasvika kubvuma kana akadaro achibvuma kudaro saka tiri kudei panapa ndopandikutaura makuitira ndarikuta muna Julai mwana akafa muna Julai karikuta nyaya panapa nasabu ndorikaza muna Julai muna Julai kanjiri kupinda muna 6 August hakuna kusvikira nhasi ndizofara marume ndichiponerwa nemwana baba mambo wati dare renyu rakupinda mani achapindima after all so ndakatofara nazvo tichiondera mambo mai wakuondera wakuoneka sidara it's okay. All right. Mirai panzembida just a few minutes. Pane zvazvinofunga kuti wakuita mirai panze mirai nesi marara